No. Tinokugamuchirai vadikani kuchirongwa chedu chanhasi tichiti makadini kwamuri, tichingovimba kuti Mwari vari kukuitirai zvakanaka, mune utano, upenyu hwakachengetedzwa, ende kumabasa nedzimhuri zvese zvakanaka. Thank you so much for joining and for all those who are going to listen. Tinokutenda, and our prayer is that you get closer to God. And tose pamwe chete tirambe tichingotsvaga Mwari, Amen. tingoda kutsvaga nezvake zvakawanda Mwari uyu, tive nekakuziva kari nani, kuti unonzi hatigoni kumuziva zvekusvika pakupedzisira, nekuti nzira dzake dzakavanzika. But the more we yearn, the more we search, tinozivawo zvakati saka we just pray kuti nemiwo muri kuitira zvakanaka, and these sessions are helping you kuti mude kunzwawo Mwari akanyanya muupenyu hwenyu. So nhasi, what I just wanted to share in it is I've been reading the word, ndakaona kuti Mwari uyu tinombonyatsomuziva here Jesu, nekuti ukada kuona maitiro anoita shoko rake, sometimes you would think kuti zvimwe zvezvinhu zvatinoti apa Mwari havapo apa paupenyu hwemunhu, but Mwari vanenge varipo, o Mwari ndo vanenge vatokonzeresa zvimwe zvinhu zviitike muupenyu hwemunhu. But isusu sevanhu, when we look, toti hahe mheno zvavari kuita zvino, vakazonyadzisirirwa, zvinhu zvavo zvakazodai, Mwari hapana. Ndada kutarisa nyaya yaJob. When we look at Job, I've just been reading Job and I'm just amazed at what God does. The fact yekuti Satani anoenda pamberi paMwari, handiti panouyawo vana vevanhu, handiti Satani aingotendererawo ari ipapo. Mwari vakati kuiwe uri kudei? Job hamuti wakamboona here munonzi muranda wangu Job? Have you considered my servant Job? So tikaona kurakashwa kunoitwa Job nenhamo, kuya kuurayirwa vana, obva apa munhu anga ane mari, munhu anga ane upfumi Job, ourayirwa vana, obva aitswa maronda like his skin, utano hwake, kana kuti akotsira hagone kurara. Unonzwa chiungudzo kuti kana kukotsira chaiko hasi kugona kurara, chishuwo chake chachekutoti dai aenda kunofa. And then isusu sevanhu, I think seeing from outside, tingadai tati anga akaromba, muri kumuona here Job we? Anga akaromba, zvino zviya zvabva zvapera zvese kawani. Saka ona kuti nzira dzaMwari sezvinotaura Bhaibheri ravo kuti nzira dzavo hadzinambofanana nedzevanhu, uye mafungiro avo zvachose haana kutombofanana. Pane panozotaura wanzi anonzani, not the friend of Job, one of the guys anotaura kuna from Job 33, unonzwa achitaura kuti hanzi haumbofe wakaziva Mwari, haugone kuti uzive Mwari, nekuti nzira dzake gadziri hidden from us. Ukazotarisa pane mwana waSolomoni paya paanoenda pachigaro, aenda pachigaro mwana waSolomoni, anopiwa uchenjeri. Pane that man akanga aenda kunzi one of their people, one of their Israelites, guy akanga aenda nekuda kuti Solomoni aimuomesera zvinhu kumboenda kuEgypt. Azouya kuti kaitiyanane zvapane mwana waSolomoni Absalom pachigaro, anonzi inquire from the elders kuti toita sei nevanhu amaelders, oti ita kuti urerutsire munhu kuti mugare zvakanaka, and these people will always be your servants forever. But iye anobva aenda kunovhunza also vechimanje vake, council yake vechidiki, kuti what must I do about this person? But iye anobva kuti vaomesere. Bhaibheri rinobva rataura iro kuti sekutaura kwakanga kwakaita Mwari before akambenga akataura kuti umambo hwaSolomoni achatorerwa,
machatorerwa masitis 10 here, iye wosara ane 1 or 2 zvakanga zvichiitira kuti zvizadzikiswe. But isusu tikazozviverenga tota uchizoona unoti asi munhu sei asina kutora kansel yakadai, kana kuti even muupenyu hwatinorarama chekuti munhu ambofamba sei nenzira idzi asina kufamba nekudai. Kuona kuti Mwari is the controller of everything that is good and evil. Patori nevhesi inotaura kuti Mwari ndo vanokonzeresa zvakanaka uye nezvakaipa. Saka hakuna chinotenderwa kuitika muupenyu hwedu Mwari, chinoitika muupenyu hwedu in fact tisina kutenderwa naMwari. So my plea to you vadikani ndechengoti, you know what, let's just stick to this God. Ngatinamatirei kuna Mwari, timutsvake mushoko rake, timuverenge, then tinogona kuundestanda kuziva kuti mafungiro andachiita aya kuti uku kuitika uku, because it's not always when things are going well that shows kuti iwewe uri kufamba naMwari zvakanaka. Sometimes unogona kuona kuti there is a cost ine chekuita neecho inenge iri pamusoro poupenyu hwako. Hence what happens to you is very different to the next person. Unogona kusangana a lot of hurdles on the way, a lot of challenges, a lot of fighting. But chandinofara ndechekuti ukaramba wakabatirira pana Mwari vanokubatsira kuti makadzikadzika memwoyo mako. Would find kuti Job kunyange anga ari pakuchema achirwadziwa, ukada kutarisa unonzwa achiti my redeemer, but I know my redeemer lives. Pakadzikadzika pemwoyo waJob aiziva kuti Mwari havafi vakandirasa. Kunyange muromo wake waitaura zvawaitaura, but aiziva he had this certainty. So yandinonzwa kuitirwa nazvo, he had such guarantee kuti nyange zvakadai, but the Lord is for me. Nyange zvakadai handigone kuti ndirase Mwari ndiende anywhere else, because there's nothing else I know. Mwari chete ndiye muzivi wezvose. Unozonzwa pamwe nepavanenge vachichinjana mashoko nemashamwari ake aya, venge vari kungotaura ukuru hwaMwari nesimba raMwari and what God can do. Saka dai Mwari vatibatsira, as shamwari even dzekuti tine hama yedu ine yawirwa ine zvayaiwira, that Mwari vatibatsire kuti vatitaurise zvinhu kwazvo. Tisauraya mwoyo yehama yedu asi timusimbise munashe. Ende iwewe uri pakuomerwa, usatendere mwoyo wako kuti usvike pakunopererwa pakutuka Mwari, pakusada Mwari, asi ramba wakamanikidzira mwoyo wako wakangonamira pana Jesu. Gara mushoko rake, gara uchinyengetera. Mwari vanokugonesa, vanokupa simba, because shoko ranoti it's not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. So even for you to be able to overcome, you need the Spirit of God to help you to do that. So that is what I just wanted to encourage you guys. Kuti Mwari is so vast, and we just can never contain him in one thing or two things and say, oh, izvi hatengi ndo zveumwari, izvi hazisi zveumwari. Kana achikonzeresa kuti munhu asateerera advice yakanaka chete kuti shoko rake rizadzikiswe, what do we think he can do? Saka dai Mwari vakangotiponesa kuramba timutsvake. Wow, that is so powerful and encouraging as well. Ndaiteerera TD Jakes the other day manje apa achingotaura izvozvo kuti izvo Mwari vanogona kusvitsa munhu pekupedzesera pekuti unogona kutizwa neshamwari nehama, like kusara lonely. Zviya zvekuti vanhu vanenge vachiti hamino zvaakaita chete, it's not normal. So and then kusenda ichitofunga nebhuku raJobho rakutaura ndikati saka Mwari shoko ravo ravakanyora mubhaibheri ukatarisa from Genesis to Revelation, especially ukatarisa nyaya yaJobho yacho, vaitonyora zvinotoitika kwatiri in this
well today kwete kuti zvaitika kuna naJobho chete, ndo zvinotoitika zvekuti munhu akaitikirwa nezvinhu pane vanhu kuti kana zvawambotaura kuti akaromba chete hazvingoitwa munhu jeizvo akaromba zvake. Yeah, pane imwe statement yakambotaurwa it's not kuti inondibata but it just goes nezvatiri kutaura zvakatopfuura. Mumwe munhu andaita look up to actually anga zviri mai mufundisi, saka pakashaya kondwana nditi vazvanzi nemunhu iyeye zvikanzi I just don't understand, I don't believe. Are you sure kuti hapana chamakaita kana kuti hapana iye chaakaita, maybe haana kutaura. Achitori serious, ndikati okay. So nguva iyoyo ndakangoti but then later you understand as you read the Bible kuti ndo munhu is just in us. I don't know. Yes. Saka pangoshitaura ndechitofunga hangu nezvenyaya yaDhavhidhi, especially pa 1 Chronicles munamato waaita kuna Mwari. Saka pandangoerenga pakapindurwa naMwari pachinzi zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, ndakakutora kubva kumafuro kwawakanga uchifudza makwai kuti uve mutongi wavanhu vangu Israeri. Saka ndaitofunga actually kuti Mwari wanangomutora one day. Ukaverenga nyaya yake soka unoshamiswa kuti murume akaramba akangomira pamberi paMwari, zvakaitika kwaari zvakawanda. Amen. Nyaya yaDhavhidhi inongondityisa chete. Hanzi ndakanga ndiine wekosi kwawaienda, sikafunga kuti pazvaitika kuna Dhavhidhi handiti madzudzo ese aisangana nawo pai paSauro pachimutandanisa minute for how long, vana vake vakamupandukira achiikwa zvakawanda. Jehovha achitanzi ndakanga ndinewe kwese kwawaienda. Saka wobva wafunga kuti muripo saka nzira dzaMwari sezvawataura chenaivo dzakazama, and we cannot measure pfungwa dzake, maonero ake. Ndosaka vaitotaura kuna Isaiah 55 iya kuti hanzi mirangariro yenyu haisi mirangariro yangu, kufunga hanzi maonero enyu, nzira dzenyu dzakatosiyana nenzira dzangu. So sometimes we don't understand the ways of God, but then as people atimboshaya zvedu isu zvokungoisa ipapo pacho pane gepi papa, we just find something to put there. Nekuti we have boxed him kuti he can only be God kana pachiitika zvakadai nezvakadai. But when you look at it, zvimwe zvacho zvavanotoita unotoshaya kuzototi like muri kumbonyatsofunga nei, especially when you go back to Old Testament. I think ndosaka chinzi inoratidza manje it was preparation and nokudii for the New Testament zvinotaura vanodzidza magwaro. But unoona kuti to really understand the characteristics of God, you have to read the Old Testament. Yes. And waverenga unonzwisisa kuti kuita kwake kwakumwe kwake kunotyisa, kunoshamisa, kunotyisa. And anoratidza ukuru hwake nekugona kuita zvatinonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti God is able to do. Shoko rinonzi is able to do above that which we think. Ini ndoona kunge rinobva kuOld Testament. When you see Old Testament, you can see that this God is able to do anything. So it means nothing is impossible with God. That is who He is. He doesn't somewhere like He just does great things. Nokuti vanorwara pavanorapwa zvatinozonzwa kuNew Testament tiona Jesu vauya paipai. That's from the Old Testament because simba rake rinoratidzwa kuOld Testament.
ukuru hwake. Unozoona pamwe pachona kuti anokonzera, anotendera achisiya kana kuti vanhu vaurayiwe. Izvozvo Kuti vanhu vafe vakawanda kuti azadzikise shoko rake rakataurwa pane imwe nzvimbo. Ukazozvifunga iwe semunhu unoti ndiri Mwari here yeye. But those are things when you read the word, you need the Holy Spirit to be able to help you to understand. Because unogona kuverenga uri munindi ukazoti kana this God bye I can't. Saka amen, maitiro ake akasiyana zvachose nekufunga kwedu nekufungidzira kwedu zvachose. Vakadzama Mwari, kudzama kunonzi kudzama, because the other day ndaifunga futi nekuti nzira dzaMwari soka you just can never understand. Ndaifunga nyaya yemwana waJerobhoamu yeye, wakanzwa zvakataurwa nemuprofita wekuti hanzi mirani paverenge kuna Kings 1 Kings 14 pavhesi 13. And uchiri remember pakatuma uyu Jerobhoamu mukadzi wake kune muprofita achinyepera, hanzi disguise yourself, and anobvunza kuti mwana achapona here. Obva zvikachinzi ndiwe mukadzi wanhingi. Saka muprofita pane paakazoti hanzi, as for you, go back home. Mukadzi uyo arotaurwa, when you set foot in your city, the boy will die. And then, hanzi all Israel will mourn for him and bury him. And he is the only one belonging to Jeroboam who will be buried. And because he is the only one in the house of Jeroboam in whom the Lord, the God of Israel, has found anything good. Then often got sakamamura ire. Very good. You know? Very good. It's very disturbing. I think ndopo unozunzwa vamweni vanotaura menti zvine chokwadi mazvoti hanzi vakanaka ndo vanoenda kudidi isongi nembwa padhambo here zvodanzi vakanaka ndo vanoenda kudidi handitika then ndopoona kuti wow, zvinotyisa. And ndozvandaiti also Mwari, I just pray, it is my prayer, I wish we had prophets like they were in the Old Testament. Because kune maprophets aigara muvazhe dzaMwari, ainziva Mwari, ainzwa kutaura kwaMwari. Senge ipapo paanonzi mukadzi anodisguisa but anotonzi mafambiro ako ane muprofita. We didn't need to see face yemukadzi waJerobhoam. Imagine ari blind. Pasi. Exactly. And also imagine ipapo kuti Mwari vari kuti vaona kunaka kuri mumwana mudiki. Wona kuti sisi tinoti vana vadiki vachiri vana vadiki ngatimuvasiya uko vanguvese Sunday school vange vachitamba vari ukoko. And the church doesn't concern themselves much about the children. Wona kuti yet muvana ka muna zvimwe zvinodepositirwa naMwari. They can actually be men and women of valor. They can actually be used of God. Mwari vanenge vachivada vachiona kuti pamwe mhuri yako inogona kusevhwa nekuti pane uyo mwana uyo anenge anzwisisa Mwari anoga ari wawakazvara ari mumba mako imomo. Mosevhwa pamwe whatever is good that is happening to you is because there is that child ane mweya waMwari. Mwari vanomuda. Saka dai Mwari vangotibatsira just to know kuti it's not in the age group, it's not in circumstances or situations where we can say, oh, apa pana Mwari apa. But dai Mwari vatipa meso, vatipa the gifts of the spirit, aya vanotaura kuti ivai neuchenjeri, ivai neprophecy, ivai even nediscernment of spirits, to be able to discern and see kuti apa pana Mwari here apa, uyu ndiMwari here kana kuti ndiani.
kuitira kuti usazongotaura zvisizvo kana kukoronga. Ende paipa pevana pauri kutaura pane mashoko akataurwa that other young guy, shamwari yaJob akapedzisira kutaura uye achiti hanzi ndiri kupedzisira kutaura nekuti ndini mudiki. Ndobva atotaura kana hanzi Mwari havana mweya, akataura kuti hanzi mweya waMwari hauzivi zera. Hauzivi zera, kuti vanogona kutaura nemunhu mudiki kana nemunhu mukuru kana ani. Saka zvautaura izvo there's a lot we miss nekuda kwekuisa vana pasaidi. Like the church misses a lot. They miss my prophecies, they miss wisdom. Inobva muvana chaivo, Mwari anenge achitaura through vana. Yeah. In fact, but ari kumachurches awo, they acknowledge vana, they give them, they nurture them and they acknowledge, zvipo zviri mavari. But haasi ese majority hava acknowledge vana, vanongokandwa uko. Saka nzira dzaMwari hadzina mwana, hadzina muchembere. Hadzina shema, hadzina. Ndakafarira statement yachitaura kuti hanzi uchenjeri hausi muzera. Like there's a statement that says uchenjeri is not in age. Yes. But mumweya waMwari, if you have the spirit of God in you. Mwari vakatibatsira zvechokwa, because it's only a very small percentage, like you say, kuti that natures vana vekuti vanenge vatori like their auditorium and they've got pastors there. Because when churches are happening on that side, kids are also having church on that side. Vazopuwa time yekuona maTV, yekuona inonzi zvine chekuita nemafirimu ezveKristu kana kuti newhatever, but they have been planted something in them on a Sunday basis. Vamwe vachanotoguruma hanzi like ma young pastors. Yes, from my that's age true. Come during the votounza vana vavo vachidzidziswa. Saka ndopanatoona kuti you need to spend more. We run after zvinhu. Yes, we are not saying that we must sit and wait and say, oh Mwari munoti venyu munovapavevete. But vanonzi vanopuwa vavetera vanozopiwa vainvesta their time in Christ. But tinofanira kuti pay so more and know is Christ. It's Christ first, then everything else follows. But just to know that formula, it's Christ first before anything else. We will experience the vastness and the goodness and the greatness and the bigness. If there was a word, not bigness. You know. You have to make your own words. Yeah. I'm sure it's exactly. Yeah. Wow. Mwari unotyisa, and I think we have to be open-minded kuti tigamuchire ukuru hwaMwari nekuti vanotyisa. Like panapa pandazopedzisira pandada kuverenga angu apa ndiDhavhidhi uye aitaura kuna Mwari. Ndaingofunga kuti anga ari mambo this man, handiti Dhavhidhi, but his humiliation, so anga ari mambo and ane zvinhu zvakawanda, like material stuff. He had a lot, and but aingoramba akazvininipisa pamiri paMwari. Sa pane message dzangofungiswa nemessage ndakataura namai madawo ku-ladies conference vachitanzi taneta nevanhu vanozvikudza vaiva kuti hanzi panodaidzirwa mari muchechi hanziona munhu anenge areziya, handiti vamwe vachiuya nemari dzacho hanzi uzomira kuti panopedza vamwe vachiyosimudza roko kuti anataura amaundi apfuura yambiswa navamwe wese, just kuti angozikanwa chiri kuti ndo zvazviri. But ukakompare nethis prayer Dhavhidhi anoti hanzi izvoni, but who am I and who are my people
that we should be able to give as generously as this. Hence, everything comes from you, and we have given you only what comes from your hand. Ndikati how so humble for us to know kuti chero chipi chatingawana pano panyika ndiMwari, zvawambotaura zvezve kutanga kuti there is nothing chatinoita tega tisingagoneswe naivo, kana kuti hapana chinoitika vasingatenderi, you know that kind of thing. Saka zveumwari zvakadzama-dzama hama. Zvakaoma. Ende ukati saDavid, unoona kuti Sauro aimuteerera Shemu. And Mwari pane paaitomboprezentwa Saul zvekuti aigona kumuuraya. Anozondityisa pane mukomana anozouya achiti hanzi azouraya, anzi namambo amuuraye, auraye mambo nokuti mambo vanga vati havadi kuti vazosvikirwa nevanhu vaiva vaizovachivatora. David oti wakazvionepi iwe kusatya kusumudzira munhu waMwari, muzodziwa waMwari, kuti umuise pfumo umuuraye. Imagine that humility. Yes, apa munhu aimutambudza nekudhara. And it's also like we just have to do things in humility. Ukanda futi back to Elihu uya anotaura kuna Job uya. Unonzwa achitaura naye kuita zvinhu in humility, musiri mukuzvikudza. No matter unorarama zvakanaka sei pamberi paMwari. You just have to do everything in humility. Saka Mwari vakangotikonesa mufunge, because everything, like you said, is from God. There's nothing that you can say, oh, ndakazoti, but nyasha dzaMwari chete. Ndizvozvo. Mwari vatibatsire. Vavadikani mazvinzwira nhasi, I think taperera pano, but I'm sure kuti varidzi vemeseji vachasangana nayo. Muitirwe zvakanaka, mukomborerwe nemeseji yatataura, nesuwo futi tatokomborerwa nezvataichitaura. Saka ndichanamata tichivhara. Baba, tinokutendai nenguva ino yamatitendera. Tinotenda Mwari mweya mutsvene, matigonesa kutaura zvamava muchida kutaura nhasi. Tinokutendai kuti varidzi vemeseji vachaiona, nekuti nesuwo taiona, tazvinzwa Mwari zvamunazvo murangariro wenyu, kuti wakasiyana nemurangariro wedu zvachose. Tazvinzwa Mwari kuti hatifaniri kuisai mubhokisi semunhu, nekuti hamuzi munhu Mwari, makadzama, makakosha, mazviita henyu panguva ino Baba vedu, makatendeka mutsvene wevatsvene. Rapai vari panze apo vanorwadziwa, vakaremerwa, vasunungurwe Baba, nekuda kwezita raJesu. Mazviita Baba nemuzita raJesu. Amen. Ndaseenda kumaya-time dzacho dzinenge dzadyana, but vadikani tinokufarirai, muitwe zvakanaka, tokuonai futi svondo rinotevera. Bye bye. Bye.